uni mwana wa Kanengo anorapa umari Kanengo oyo rapa vana Kanengo nanja dzake ndakata gobi kusinda pano zikiti zvakumbavakura zvakanaka pati Tete havasi kurara. Okay. Saka chidake ndiyo ndo achatitsanangura vachiudza kuti mushonga vakaitora kupi ende uroyu wakabva wakafamba sei nekuti munhu iri kutambura mwanasikana aivhiringwa negonoturuka. Saka isusu takambotumira shoko tikati Tete venyu hanzvadzi yako dzikiti nemukoma wako ngaauye kunoku. Vakapindura mumwe kuti anondida wacho ngauye kuno. Ndiani akapindura? Ndakazodaro. Pamusoro SlySekuru. Paripo pakatumirwa shoko rekunzi zvanzi inini naRanzrod tiuye ikoko. Ndakapfeka ndikagarira motikari hatakuiona. Ndobva zvazonzi zokuzonzi vakauya mota ikazogumira kunzira uku indandisipo ndandiri kuHarare. Ndikatsvagwa ndikaita sei ndikashayikwa nekuti ndandiri kuHarare. Handina kumboramba kuuya avo ndo vakaramba chete. Ine vana kuita gobe kusenda kuti muite sei ndiuye muuye. Aiwa maita henyu Sekuru. Maita henyu tida kuti zvipere ndochokwadi ichocho. Ndatambura Sekuru nauroi. Ndatambura nawo vana chaivo havachatombondida, vechikama chaivo havachatombondida kuburikidza naizvo zvinhu zvandakabata izvozvo. Zvinhu zvimakazviwana kupi? Kumapurazi Sekuru. Ndokubikwa kumapurazi? Kumapurazi ekuno kwaDhangeni. Makapuwa nani? Pane murume akandipa asi ndiwo chizera chidiki. Achiti munocherera pamusuo moisa ngiyo miti moisa zai pakati musina kupfeka. Muchinzi wanga uri wei? Wachinzi ndokuchengeta pamba. Okay. Imi na dzikiti nkuru ndiani apa? Dzikiti upi? Vana vese ava ndine first born. 12. 12 ano? Saka mnozona ndakasendwa message mchinzi kumba kwamucharara zvinhu zvezviranyanduka zvakubhuruka pamba zvakudi icho kwani hongu mbutitsanangura itinzwa ipapo hope chaidza handirari gondwa ndobva auya ndobva andisakadza ndobva andisakadza ndepandakati pakaitwa nyaya yekuti tiuye kunoku ndakataura ndikati aiwa ndiri kuenda zvangu ini nokuti zvatodzoka handichatomborara kana zvimwe zvinobhuruka zvimwe zvinongorova ndingiyo pamusoro apa zvimwe zvinongobhidhaira panze ndatadza kuzvati zvatanga sei. Alright, Tete ngatange pamakapiwa mushonga makanzi munocherera pamba makabvisa hembe. Handi zvamataura? Ndobva zvazoita sei ipapo? Ndobva ndazongogara. Ndagara zvakatozomuka manje izvi. Ndimai manje wari. Pakamuka shiri. Yaichema ipapo pamunda pandandacherera pacho. Ichikwiza neraini. Mwanhu mese. Neraini ichigugudza. Ichingofamba. Saka vaitaura vati ini ndandiripo pai pashiriyo tichifamba tese nokuti ndasingatomborara Sekuru. Pungwe kusvikira kwaita se kwaedza. Uyo munaenda nonyi? Ava muroora wangu. Muroora? Saka muroora makadi? Ukinzwa senyaya yamwene wenyaya ari kutaura? Saka tasumuka kwakereke. But inini Tete ukadzikiti muri kuti mimi nevana nehama hamuchawirirana kana kuti makanga musingawirirani? Taiwirirana asi ndofunga mushonga iwoyo ndowakukonzeresa kuti ndingwetowo chimwe chinhu chisina basa pane vamwe. Ayo imi pamakatanga kuziva kuti ininika upenyu hwangu hausina kunyatsoti ndipapi iwo mazuva akatanga kuchema shiriyo. Kwane nguva gore rakapera iro. Makambosvaka? Takaendawo kumaprofiti ndobva wamboninyepera ndobva tazotumirwawo nevamwe ndobva watinyepera. Saka ndandingofambawo kuHarare kuva chikotiwo nditozvikwanisa
Chabuda hapana. Vainyepa vachiti chihanzi zvabva ku. Vana kumbotsanangura. Ini ndaitozvipira kuti ndiri kuita sei? Ndiri kutambura. Saka kuya kwamaita kuti makanzoti dziki takabatwa ere panapa pasekuru Kanengo. Aiwa takazvinzwa. Makanzwa kuti chi? Makanzoti kudini? Ainzi vakasarenda zvinhu zvavo. Haya kusarenda kundepe chitu. Tupepe kuti vakabatwa. Ndozvachiko mashoko makanzwa ero kuti vakabatwa. Aiwa ndakazvinzwa. Makanzwa nani? Ivo ndo vakatsanangura vega. Hanzi chi? Vachitsanangura kwamuri. Zvaunzwa kuti vakataura chokwadi kana kuti vakanyeba. Ndichazivo kuti vakanyepa kana kuti vakati kudini kuti mbovha. Vakangotoona ndakabatwa gondwa iyo nenyanga. Saka imimi manje mauya kuno kwasekuru maya kuzosarenda here. Ini ndazosarenda takabvira kana munhu adasarenda sunza mawo kuti sekuru Kanengo ndasarenda. Ndazosarenda sekuru ndibasirei. Ini ndatambura kana kuti ndizoti ndiri papi chaipo hanzi kutomboziva kana kuti ndizoti chii. Makumbo chaiwo handikone kufamba. Kuna mwana ari kuona video anenge achitanzi sekuru anzoro yakona. Hanzi? Kuna mwana vanenge vachiona video vanenge vachiti sekuru anzi hakuna uroi. Unowati kudii mashoko ewayo. Vamwana vanotanzi hakuna uroi. Aipapa handisati ndapanzwa. Unongonzwa kuti uriko. Uriko. Kuti? Kune vanhu vanotanzi uroi hakuna. Uroi uriko. Uriko ka? Mufana kuti ndini wacho ndiri muroi wacho bosi ndatambura ndakaromba ka. Tingadai muchibatsira vanhu nasekuru. Saka mati gondwa akauya. Ndakatsokodzerwa. Ndakatsokodzerwa. Usiku wese. Usiku wese. Chichembere zvacho chakari chakauya chacho takatadza kuziva kuti chiwo. Mazuva ese ndachinyasorara mushe. Saka munhu akakupa achiri mupenyu akupa mushonga. Apo ndopandisiri kuziva nokuti vamwe vari kuti akafa, vamwe vari kuti aripo nokuti mapurazi iwo zvakaitika. Mapurazi ndekupa? Kwadhangeni kumapurazi kwedu kwaRusiko. Saka tomboti nhasi auya munomuudzawo kuti kudii? Anenge achidei kwandiri. Kungouyawo kuti mushonga yangu ndakuida. Ndisingazozivo ipapo ndongomuudza kuti ndakasarenda. Alright. Minister in mashuke. Ufomo shawa. Saka vadzikita zvenyichuya iyi ndio yati handi makaita kwaari here mukamudza kuti ndini pane zviri kuitika kwandiri. Ndakavaudzeni. Ndikati pane zviri kuitika kwandiri handichatombosara. Kuvazukuru venyu. Vapi? Uyu muzukuru wangu. Uyu ishamwari yangu. Mwakamudza. Ndakamuudza. Kuti handei. Ndakamuti handei. Akati Tete handei munobatsirwa. Imi makambobuda imwe video kani? Makambotorwa futi. Ndakatorwa nyika yese hapana asiri kuzviziva zvenyu sekuru. Yanga iri nyaya yechi? Iyo nyaya iyoyo yeningi yeuroi iwo naiyo kuningi iyoyo. Naiwo mushonga iwoyo. Hapana panisiri kumbozikanwa kunze kwenyika kwese kundakasvika. Ndikutonyatsotsarenda kuti handichada. Ipa, alright. Pamakatanga kubuda ipapo chii changa chaitika? Chakaita kuti muzotanga kuziva nenyika yese. Chii chaitika mukati meupenyu? Ndakatorwa naichochi ichi. Chii chakaita kuti nyaya yenyu izosvika ipapo? Akangounzwawo handina kumbozwa kuti ari kuuya nacho ichochi. Iye vakauya vacho ndovakauya nechinhingi ichochi. Manga mabatwa uroi. Aiwa ndansina ndaivataurira vana vangu ndopakatumira ichochi. Vaivataurira kuti chii? Kuti handisi kurara kumba. Vanonyari kupini? Wana ari kuSouth Africa, vamwe vari kuChivumu, ari kuMhondoro, vamwe ndinavo kumba. Saka imatozvipira pachezvenyu panyama yenyu. Tonyatsosarenda kuti ndichada. Mangu chaimo kana ndikadya chinhu hachina kachiri kumbopinda. Ndo makumbo chavo handifamba handirare. Masarenda. Kudopinduka kuita sehopa dziuye kana. Kusarenda chakuti ndichada kana kutobata mushonga chavo handichatomboda futi. Nokuti zvikutondira. Asi mama kuti zero kuti mushonga wangu wapanduka. Wakatopanduka kacho. Handizviziva kana naye. Wakatopanduka. Haachada uroi. Aiwa ndichada uroi. Idzo nyora dzandiri kunzi ndakatemerwa. Sekuru kumusana kwangu kune chinofamba chigouya izvozvo chiri pano.
Saka dzikiti unotosena ndadzangewo kasarenda unotosema mashoko kuna ndadzangu. Sisi wangu ndinovatenda because kubvira nguva yese vangu vasingaranda vakatozvipira vega kuti inini handichada zveuroi. Saka ndakashingirira kuti ndiye munhu andakatoshingirira kuti ndibvise pfuma chiziva kuti ndopane dambudziko rakawanda mumusha. Alright. Ko ngatimbodza mwana wadzikiti kuti vanotokudi musikana nakanaka. Muzukuru wa Tete. Muzukuru wa Tete. Ndiye hanzi shamwari yangu. Inangu ndandichida kungobvunza kuna Tete. Pacho ndandisipo ndiri kumangura pandainzwa chinzi kwakauya social media Dumas ichitaura shoko rekuti Tete vari kumhanyiswa neshiri. Pachinzi pakataurwa vanhu vakabva vabuda here, vakabuda shavi vachiti kurwara kwandaita hanzi ndini kuti vanasikana tisarurwe ndini. Saka ndachikumbira ipapo sekuru munyatsotivhenekerewo zvakanaka kuti kana pane zviripo kana ari mashava acho muadzinga voita sei tigarewo zvakanaka. Muzukuru mushoka wako akumanzora kutova nemuzukuru wako nemunin'ina wako kunzi mashava ako aibuda achitiwo chiti ndini wara kwaita musikana unotokudi nawo. Ipapo ndingangodaro zvangu kuti pamwe ndizvo kana kuti shai racho rakaita sei rakatobuda. Mudza zvatikutaura panapa anditi ava havasi kuramba uroi vakutoda kuti ini uroi ndinawo ini ndauya kuzosarenda maoko masekuru Kanengo zvese zvinoita kumashure zvese ndini. Saka nhasi ndati ndiite sei sarenda. Saka hatina nyaya tombotati chaapo ndechekuti autoronga way forward kuti titore uroi hwacho nguwaparanyura nokuwasunungura zvinhu zvadarika. maita basa mukandisunungurowo pamwe ndingararo hope dzine kumeso. Munonamata chichi kudzima Zimbabwe Faith Apostolic guruoko. Aiwa kwediko kwedi. Inonzi chii? Munoenda kumusangano kupi? Tinongofamba kurungwe unonzi kuiko. Tinongofamba nyika dzakawanda. Chimbotimbira chimbo chenyu chekuchechi tomwana. Tinongoimba kana dzechipostori ndedzatinongoimba. Mboimba chamunofanira. Ndokudairai. Mwari muri zuva redu ngatidzidze pauzuru asi mweya ungaone paunozofamba napo. Amen. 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 Saka kuchechi maire urura here kuchechi. Izvi zvakatoita kubuda sekuru. Dhimoni. Aiwa, kana ikoko kuchechi ndaibatwa. Dhimoni zvinotobuda zvizvo. Kubuda zvouroi chaizvo kudya nyama dzevanhu. Aiwa, asi ndaingobatwa handisi kutaura kuti pane zvakambomunhiri zvanaka. Asi ndaibatwa kuchechi. Kunzi amai mune shai rakati. Saka izvi sofa kuchechi nhasi muri kubuda muchawadza kuti kudii. Vari kutozviziva. Autozviziva. Vari kutozviziva kuti amai ava neshai rakadai. Aiwa, tinotenda. Ameno pana vangaita mashoko. Aiwa, atangomira kuti Tete auye nezvinhu vasarende. Right. Aiwa Tete munosarenda. Ndakutambirai. Handitika. Ngatikubvise uroi hwacho. Magona yenyu sekuru. Handiti. Magona yenyu. Ngeto munhu akanaka kumhuri. Vanhu vangorega kungoti arwadziwa afirwa hanzi ndamai. Arwadziwa afirwa hanzi ndatete. Zviri kundirwadza sekuru. Handiti. Zviri kundirwadza. Saka vana venyu vanotokudii? Vari kungotiwo ndiri murwei. Vanombokupewo chii? Vanokutumirawo chikafu chekuti amai. Aiwa, kutumira vanotumira asi shoko iri havarege kuita sei. Imi saka machitaura shoko remwoyo inonzwa sei? Unonzwa kwagumbukira here? Kana vachitaura mashoko iwa panasi andazvinzwa. Ndaigumbuka sekuru. Ko pani zvinosofa? Aiwa, zvafree. Alright. Zvafree. Ndautonyatsoziva kuti zvinhu zviye zvakataurwa ndezvei? Ndezvechokwadi. Asi kuna kuti kapoko kavanofamba vanokubata iwo. Zvechokwadi. Vanotondibata. Zvino chavangachitadza ndechekuti kana vakanondibata dai vaita amai handei munonzwawo. Zvino vanozongoita baya paya ndikazozvinzwa zvakundirwadza.
Aya vanhu vanenge vachiti amai kakuwaendesa kun'anga unenge wapuma uroi. Aiwa handirini zvangu ndasina basa nazvo nokuti ndechida kurerukirawo kuvana. Titika. Aiwa komurora. Unotiwo china mwene watinhasi aiyo. Pakutenda kuti kana vataura nemoyo wose kuti vasunungurwa. Tototenda kuti kana pamwe zvavo zvakasunga nekumhuri dzedu, mhuri dzasunungurwa atete vachagara zvakanaka. Rikaitize kuna baba. Adzikiti. Aiwa hanzvadzi yangu ndine tenda kuti anga asiri munhu anozeza kutaura chokwadi chake. Zvakandipa shungu yekuti ndibvise pfuma yangu ndimubatsire because aitaura chokwadi chake. Kana dainzwa kuti ndiye ari kudai so kumhuri yangu, munhu akazvipupura wega kuti ndozvandiri, munhu anoramba ndiye akaipa. Zvino ava vakataura chokwadi, ungaurei munhu ari kutaura chokwadi unenge watokanganisa. Ameno sekuru ndikukumbira kubvunza. Taura. Ameno zvinonzi pamushonga iwoyo hanzi ndaiuraya vana ameno tichokwadi. Asati akusvika ikoko zvino. Tiri kumahamba katinobata mushonga tozonyetsa kutsanangura kuti uite zvakati, uite zvakati, uite zvakati. Saka lese tiri kunzwa vanhu nguva pana pavanenge ndakapiwa mushonga, pane imwe mhuri yakauya ichiti ndakapiwa mushonga akabvisa hembe nemukadzi wake vakaita zvavakaita. Zvazopanduka. Tiri kunzwa futi tete vachiti ndakaenda ndikanonzi bvisa hembe. Chiko chinomboitika nemushonga inopiwa vanhu vachinzi uroiga. Unonge uri uroi. Ndisaka uchiona kuti ukaona munhu anonzi bvisa mushonga, usuture, upfeke nure, utemerwe mushonga, udyare mushonga wakapfeke nura, ndo uroi hwacho, ndokutanga uroi. Unonge watonoromba. Saka kufamba kwenguva zvinhu zvezvinhu zvakaita zvichichinja. Kana pana munhu akadaro achiri akangonyarara, akatoromba munhu pesono wakutomuka wakutodya nyama dzevanhu, like zvichiita Tete. Saka zvinhu zvogona kudhonza kunguva yakareba, but kufamba kwenguva zvinotanga kuzonetsa, zvotanga kuzokunetsa zvimwe zvokuti aurare, unonge wakutambura nazvo. Saka tachingoti kune vanhu vanenge vakaita zvishonga vatibati tivasunungure upenyu. Ndo mafambiro anenge achiita nyaya dzacho. Handiti. Saka imi Tete pamakanopiwa muchinzi uyu ndiye munoshandisa makabvisa munosoisa zvamakaita zvezvi. Pamusha penyu paine zvinhu zvaitombonetsa here zvamaikada kuti muzotireka nditsigise pamusha? Pane zvaingofambawo panze. Zvanga zvakatondiomerawo. Nokuti ndaitomboendawo kune mamwe maprofiti ndichitombopiwawo muteuro, asi hapana chaiita sei. Hapana zvaifambawo. Saka imimi mati zvoni pakamboya shiri ichisanduka muchinoka madhoyo evanhu. Saka dzimwe dzimba dzamaifamba idzi mamusingacheri maspikiri kati maingonoka muchimboenda chete. Ndakanorara kaviri. Mbako muroora wangu ndokwandakanyorara. Paseri pemba chaipo ndopaitonyatsochema iri ipapo. Saka hope changu ndasingadziite sei. Ndisingadzioni. Alright, pakanaka sekuru vanokubatsirai. Ndokubatsirai zvino. Ndatenda hangu mupfumi. Sure. Sly Media TV, building bridges.